edzinonhawo panguva ino dzatoona kuti a statement or a letter yobva kuThe Geza family yavaya vachireleasa panguva ine pamusoro aiwa pekutisiya kwaita Zimbabwe's hero aiwa comrade Bombshow. Panguva ine vanhu vatombozvibvunza kuti saka ZANU-PF ichaconfeya Bombshow Geza here as a national hero. Panguva ino ainyatsikuzikanwa kuti he was a popular critic where the top most leadership mutungamiri wenyika, the first secretary weZANU-PF nemutungamiri wenyika, president of Zimbabwe. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Geza family inobudanyira chiti, dear Zimbabweans, it is with profound sadness that we announce the passing of our hero comrade Blessed Prince Geza, popularly known as Comrade Bombshow. He left us this morning at a cardio hospital in South Africa. Mr. Geza touched many lives with his fight for justice to ensure that all Zimbabweans realize their aspirations. We urge Zimbabweans to be strong during this trying moment. We are aware some people would want to cash in on his death, and we encourage Zimbabweans to ignore any call for GoFundMe towards his funeral. Funeral arrangements are being made, and we will share the details soon. Thank you for your thoughts, prayers, and support during this difficult time. We'll give you the name and contact details of the person who will speak on behalf of the family in due course. With heartfelt gratitude, the Geza family. Ndo mashoko anobuda achitogwa panguva ino The Geza family, mashoko aiwa anorwadza abata nyika yese Zimbabwe asingafungiri. Pavaiziva kuti Bombshow Geza ari mubishi, aiwa ari kuzama nepanogona napo, kunyange zvake aiwa akwegura akura zvakanyanya achembera. But Bombshow Geza, the spirit of the liberation, hauna kumusiya nokuda kwemari kana nokuda kwekutengesa, but akaramba achifaita zvigananda. Pina comment section medu nzo mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa, pina comment section medu musakanganwa kusubscribe or like pamwe chete nekuturn on the bell icon.